madokachere mabuja akanakitsa tauya anodzanyasi kudya kunzewe kuzuva rokutanda mwedzi wechipiri gore ra2024 kaiti tandewo kunyepa ipapa nyasi last mainga hama uyo mumwe wanhu wairi wakagarisiwa mujere naMugabe kusvikira pana Mnangagwa areketa yeye kutoti aiwa ndichazvidaba ino zvobatoro CCC agoreketa yeye kutoti kubva ipo pabva Chamisa zvinhu zvakandoita madira tivhangewo kuMutsepwede, madira tivhangewo kusaya hunhu, madira tivhangewo kuita unge huku dzadamuhwa musoro. Atoreketa yeye akati aiwa ndiri kudaba zvokuramba ndiripo kubatori, saka akutedzera zvaita Chamisa nana Mahere zviya. Hwendo huno pakaita kunyangariwa imo mubatoro CCC kuita njodo chaiyo, wari kuita kutambisana tsotsa yega yega zvakunetsa ipapapa kutoti wese wari kundoti aiwa ndiri secretary general, umwe agoti ndiri vice president, umwe agoti ndiri chino, asi wari kureketa kuti mbani kwa president wavo. Ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa. Rekaiti kuona ipapa kuti inenge ichipera yakaita sei nyaya yacho, nokutoti henoidi Obed Masaraure nyasi agozoreketa akati Jobhosi akumbira kuti chimbondisiyai ndimbozorora ndimbobefura kwainda ndakaita kutsitsirirwa nowana akadzitape wari kuda kuita mureketo naye. Kuno ndo zvinhu zvawangadai wakatomunyepa achibuda mujere kuti iwe kureka kureketa kana chinhu chibodzi, nokutoti ipapa wazhinji nyasi wadoka wari kundoseka kuti kwai wamwe wagotomutenza kuti kwai rolihlahla sikala wamwe wagomuti Jobho Nelson Jobho sikala unobva waita kuona kuti paita kunyangariwa. Izvo zvaagoita zviya zvokuteedzera kureketa kwaiita Nelson Mandela mabi angu unobva waita kuzisaira mupanda kuti zviri kunyatsotekaira nopapi chaiko. Rekai tione kuti akapuwa nguva achafunga chere nokudzikamisa hana kuti agorekete zvisvino. Rekai tigoona ipapa tinenge tiri kunyepai. Sarudzo dziri kuuya zuva romugwera dzinenge dzatovhiringidzika kare. Kureketa kuno kwai wanhu wofazi watoendesiwa kare kunzvimbo dzakasiyana siyana. Dziri kuitiwa sarudzodzo kuti wayatema basa awagoita paye gore rapfuura pasarudzo. Hwendo huno pachiri peChamisa pachiri peCCC wanobva waita madira aJojina. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Ndipo munotoona kuti sei vamwe vanhu vachinetsa kuzorekerera zuva ramangwana, nokutoti zvavari kuitazvi kupa hawo ZANU-PF kuti aiwa tambirai makafara zvinoita kurwadza chaiko. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Sarudzo dziri kuitiwa musi womugowera. KwaHwende agotoburika akati ndagoreketa naChamisa akati chadaba zvokubenuka kubatoro CCC. Agotoreketa akati haachabenuki zvachose. Mabuja rekai tione. Adokerera Hwende ari kumhanyisana padandemtandepo naana rebhara nevamwe vanotsigira Chamisa vari kumunangidzira kuti iwe uri kutengesa iwe, nokutoti zvinhu zvaagoita kubva pabva Chamisapo unobva waita kuona kuti aiwa pachiri bechi svino. Rekai tione kuti zviri kudii apa. Wari kurambirira warimo mudare reparamende wari kuda fani. Kuna vanhu vese vari kundovati tiri kuziwai gore riri kuuya sarudzo kuti munenge muri kugwa nayo imi mukutadza kupinda ipapapa nokuti makapinziwa nezita raChamisa. Rekai tione kuti zvinepwa zvichaperera nokupi, nokutoti ipapa anaHwende wari kutoita kuita haiwa kufamba wakaita kumisa Hwende fadzomoyo chaiko kuti kwaindisu vanhu wazvino tiri kuramba takamira ipapo. Rekai tione kuti inopera sei. Kumwe kuita kwehurumende yedu kunonyadzisa mangwana yagoreketa kutoti iri kuenda koita zvokutimba pasi kokutanda pachirungu ground breaking ceremony yokuti mugwagwa unobva kuHarare uchienda kuChirundu utande kunadzirisiwa. Wakomana dzimwe nyika dzinondoita wani zvirive kana kumbotanga zvaitiwa zvisvi. Hede rekai tione kuti zvinopera sei. Ipapa vanenge vari kuedza kuparura kutoratidza kuti pachena kuti mari takadya kare. Rekai tione kuti zvichatora makore mangani izvozvi. Ticharamba hedu takandoringa. Masangano akazvimirira ega ipapo dzipono macheche wagoreketa kutoti aiwa wari pechikufara
naizvo zviri kuitiwa nehurumende kuti ndio ida kutungamira nokuratidza vanhu kuti nokutonyepa vanhu pokuenda panyaya yegukura hundi. Zvatonetsa kutoti masangano iwawo watoreketa kutoti aiwa muonere watiri kuita zviri kuitiwa nehurumende zvisvinuba, nokutoti vanhu vanofanira kunge vari ndo vari pamberi waribva waita kunyepiwa kuti aiwa ichi itai ichi goregai kuita, itai makadari, pendutsai nopapa. Unobva waita kuona kuti chanja chopfenechi wari kuda kuti zvindonziwa nechakaitika panyaya yegukura hundi, asi chaizvo chaizvo waribe chavari kuda kuti chiitike. Tikairambe takandoparinga ipapo kuti pachapera pakaita sei, tinoramba takaringa chikunyepai. Makuzviziva chere kuti hurumende yakatenga matarakita anosvika zviuru zvitatu kwaino zvikohwa zvinhu, zvikohwa chokudya macombine harvester anosvika 70. Kwai zvakatengiwa kubva kuBelarus. Kureketa kuno ndo pamakaona kapaya ana mafume wari kufumira ipapa kugoreketa kuti tiri kuparura matarakita atakatenga kuBelarus. Apa hurumende yakuto aiwa matarakita njedu ndisi takatenga, tiri kutokupayo kuti muone kusenzesa. Unobva waita kuona chozano unodya nomuseredzero. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvakamira nopapi. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichipurika sei, asi kuona kwatiri kuita ukaona patanga udandi aiwa ana shefu watonhadzirira kuti wakohwe matarakitayo ndo zvawanojaira takubenutsiwa mumazuva agono aya pokare pawagotora matarakita iwo zvikohwa zvokudya pokare nezvimwe zvakawanda wanda zvokusenzesa pamapurazi, wachibva wareka zvavo kubenutsa mari yacho ikazonzi ibhadhawe nehurumende. Mabuja ndikaitione kuti hwendo huno tinenge tanyura kusvikira papi wakomana, zviri kuita kuhwadza. Kwaburika kuti kwai Tongai Mnangagwa agoti pano mumwe munhu akamurova iye nevanhu vache wabva watoti kwai munhu uyu motika dzache dzinosvika dzina dzakabva dzatorerwa nemapurisa, dzatohwa dzaendesiwa kure kumapurisa, kwakutsvakiwa kwakuoneka muno zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo. Makambozvionawo pipi kuti munhu anototi kusimuka kurova iye ana Mnangagwawo nomamirira wanenge wakaita iwayo unotombochisimudza chigumwe? Waribe kureketa chaizvo zvakaitika, ticharinga hedu tichazokunyepai kuti zvinenge zvichiperera papi pokare kuti zvii zvakanyatsa kuitika kana zvaburika. Muturi Ncube aenderera mberi kusunga upenyu hwevanhu kuita kuhutinya, kureketa kuno mupfonyero waaita izvezvi kuita kuti paisiwe mari yokupinza zvinhu zvakaita zvokudya nezvimwe zvinosenzesiwa vanhu mazuva ese nevanhu, zvaakubhadhara mari yojuti pokare yange yambobisiwa. Paribe chizvino kukwira kwazvaita ipapapa nokutoti chokudya chaachishoma zvazvaingidziwa pokare neiro juti raakuisiwa riri. Idi warombo wanoita kupfa nayo nzara idi. Wazhinji ipapa pawatosaya kuti woita sei, asi pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Gurukota rinoringa nezvefundo yewapweretorerai moyo nyasi agozoburika ari kuti aiwa vanhu vakatadza kungwisisa zvadaireketa tatiribe kuti anga areketa kuti wana headmaster wese wakufanira kunge wano maPhD pokare nokuti kwai wari kuita madiploma okufundzisa wachabvumirwa ba kuti wakwanise kufundzisa. Hei, unobva waita kuona kuti zvakaita kuoma, wanoda ba vanhu wavo tima riri mumwoyo mawomo. Unobva waita kurisaya idi. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Wamnangagwa nyasi waradzika iye akamboita keniridzai mabuya pamuzinda wavo ZANU-PF wanoikana. Wanoda kutamutekaira nyore kwaHwende huno nhanzva yayo padande mutande bolt up kwaiyauyawo muZimbabwe yatanda izvezvi kuHarare kureketa kuno. Saka wanomafoni mazvinu wanokona hawo kuita kutsvaka woboya kuti bolt yowanoiboyepi inosenza zvinondoita ana Uber zviya. Tikaiti timakorokotomo tikaringa dzirikitika pasi rese
kwai kambani yoabza yavhura imwe kambani kunyika yochina yokutanda. Tikaitione kuti zvinopera zvakaita sei. Wari kuti aiwa ibhangi basi imwe kambani paribe kureketiwa kuti kambani iyo hai yawavhura kuchina yo. Zvikoro zvofundo yepamusoro kuSouth Africa zvatanda kureketa kuno kutambira wapwere wari kubva kuya kokutanda kuti makorokoto dai watoenderera mberi tione kufundirwa noazhinji. Nyika yoNigeria kwai izvezvi kureketa kuno mari yokuAmerica yaita shoma. Kwai atoniwa akaitoibata izvezvi atori mambo chaiye nekutoti wazhinji watoita kusaya kuti woiboyepi kumabhengi kokuribe kwekukupi nokupi kuribe. Tati tazviona baizvo takandopedzera zvichizikana kuti zvinoitika muZimbabwe basi kuno apa zvaakuitika kuna naNigeria. Rikaitione apa wachizikana nokuti ana Nigeria ndo vanhu vanoita zvinogara zvakadando padande mutande wachibira vanhu. Rikaitione kuti zvinopera sei peno pana akaba mari yonyika yese ichibva yapera. Charamba takaringa hedu kuti wanoikona chere iyoyi. Nyika yoRussia kwai yagonzi ichaendesa masoja ayo kunyika yoBurkina Faso kuti wabatsire kuwisana nowapanduki. Kwai wadaita chivirangwe nenyika yoBurkina Faso. Rikaitione kuti wanoikona chere chivirangwe chacho chiite kuti chinoburika chakaita sei. Tinoramba takaringa chikunyepa iyo. Tikaringa dzomutambo wobafana kwai aiwa wanhadzirira kureketa kuno kuti watambe mutambo wawo uri kuteera. Wakakonetsa kuja kwawakaita Morocco. Kuja Morocco ndo chaiko kuja muriwo wakaita tuzvinu. Kwai nyika yoGhana kureketa kuno iri kuita kuvhiringika chaiko. Apa wakutoronga kutoti izvezvi zvawatadza zvomutambo waakuda kuti kwai ngochani dziya dzaakuda kuisiwa pokare umwe mutemo wakaita kuita kusimba unoita kuvhiringidza. Rikaitione kuti wanoipedza chere iyoyi. Uku Lewis Hamilton kwai aakusiyana nezveMercedes akaenda kunodhiraivhira iyo Ferrari mugore riri kuuya tikuti makorokoto akutekaira kwache kumakutukuti mari mabiyangu anenge achiita kunaya kwaari zvachembi yedu. Dai ari mwandoti kuwawo kana noka 1000 pamunhu mubuja wega wega. Taitopfumbura zvaiita nani taiboya pokutandira. Aiwa tiri ipapo mabuja. Rekai henyu tigumire pano isu ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.